Maskati Akanaka, daughters of virtue. My name is Prophetess Memory Matimbire from the Diniwa prayer group. Enough is enough. Nasinda uya ne musoro weshoko unondi shumira uya unondi bata bata. Musoro weshoko kuti ndikatanga kutaura nezvi awondi nonzwa simba ramwari richifamba mandiri. Musoro weshoko unonzi ropa raJesu. Kwete ropa remombe asi ropa raJesu. Kwete ropa rembudzi asi ropa raJesu. Chaverenga kuna Hebrews chapter number 9 pa verse number 11. Kana ndapedza kuverenga kuna chimwe chauchadedzera, ndoda kuti udedzere ropa. Kuna chimwe chauchataura ndoda kuti udedzere ropa. Kana uri mumba mako ndoda kuti utaure ropa raJesu. Kana uri motikari mako ndoda kuti utaure ropa raJesu. Kana uri pauri muclassroom ndoda kuti utaure ropa raJesu. Bible rinoti when Christ came as a high priest of the good things that are already here, he went through the greater and more perfect tabernacle that is not man-made, that is to say, not part of this creation. He did not enter by the means of the blood of goats and cows, but he entered the most holy place once for all by his own blood, having obtained eternal redemption. The blood of goats and bulls and the ashes of the heifer sprinkled on those who are ceremonially unclean sanctify them so that they may outwardly clean. How much more Jesus Christ, then will the blood of Christ, who through the eternal spirit offered himself unblemished to God, cleanse our conscience from acts that lead to death, so that we may serve the living God. For this reason, Christ is the mediator of a new covenant, that those who are called may receive the promised eternal inheritance. Now that he has died as a ransom to set them free from the sins committed under the first covenant. May God bless the reading of the Lord, of his word. How much more then will the blood of Christ, who through the eternal spirit offered himself unblemished to God, cleanse our conscience from acts that lead to death. My God, my God, my God. Pana wandauya kuzo encourage maskatano. Ndana uyangu ndeku encourage. Wanotondi pazita wakutoti Mrs. Encourage. Ndayangu ndeku encourage munhu kunamata. Vakandi pare madunuru anoti prophet encourage. Na andiri mudzimai ano encourage mudzimai pakunamata. Pano pari kutaurwa nenhau yeropa. Ndapane ropa ratanzwa nekushandisa. Huku dzanzwa nekuurayiwa. Makwai anzwa nekuurayiwa. Mombe dzanzwa nekuurayiwa. Pachipirwa midzimu. Pachiteketerwa. Ropa rehuku ranzwa nekugezwa. Ropa rembudzi ranzwa nekugezwa. Ropa rehwai ranzwa nekugezwa. Pati pano pane vhesi ratau rinoti kune ropa rinodarika ropa revanhu, rinodarika ropa rembudzi, rinodarika ropa rehwai rakauya kuzotidzikinura that we may partake of our own inheritance. Zvore yakuti kana ndichida upfumi handifaniri kudaura ropa remunhu. Kana ndichida upfumi handidauri ropa revana vachechi. Kana ndichida upfumi handidauri ropa rehwai. Kana ndichida upfumi handidauri ropa rehuku. Kana ndichida promotion handigeze ropa rehuku. Kana ndichida kuchata handigeze ropa rehuku. Riripo ropa rakadeuka kare. Riripo ropa rakadeuka rare. Ropa raJesu. Bhaibheri roti iroro rinotaura kudarika raAbheri. Iroro rinotaura kudarika rengosi.
rinotaura kudarika remombe iroro rinotaura kudarika rehuku the blood shakapaha hebrasotopaha the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. There is power in my paro para Jesus. There is power sikana paro para Jesus. Mate proshata pa mrete teriatara makatara raboshata pana mudzimai maskata wandiri kuda kuyangareja wakanzwa nekuzora zvinozorwa nevamwe wakanzwa nekumwa zvinomwiwa nevamwe wakanzwa nekugeza zvinogezwa nevamwe hapana chakashanduka simaskatano pauri kupinda mupreya ezera ropa ebrakatopa ribroshatapa ezera ropa ropa rajesu kune rakadeuka risina maka rakakurira zvivi kune rakadeuka risina maka rakaenda pass road before our father ndokunotaura for our sins ndokunotaura for our redemption ndokunotaura for our cleansness pane ropa maskatano eprashata riproshata ropa rajesu ropa rajesu ropa rajesu ropa rajesu nauya kuzankare taura iropa nama pavana venyu taura iropa ska pavarume venyu taura iropa pamabhizinesi enyu taura iropa pamabasa enyu taura iropa mumakereke ropa rajesu mumigwagwa ropa rajesu muzvipatara ropa rajesu pazvikoro panetsa satanism ropa rajesu pamerejanesa ropa rajesu taura ropa taura ropa taura ropa taura ropa the power of the blood help us shut up the power of the blood of Jesus. This is the weapon that every woman must carry in his house, in his home, in his prayer life. The weapon of the blood of Jesus Christ. Ropa singa peresimba. Ropa rinodirika tauro. Matimona anotisa. Ndauya kuzotaura ropa. Ropa rajesu rinonyararidza. Ropa rengosi rinonyararidza. Ropa rezvikwambo rinonyararidza. Ropa revaroi. Ndauya kuzotikle. Taura iropa. Pakereke yanetsa. Taura iropa. Taura iropa. Taura iropa. It's blood business. It's blood business. Ropa rajesu. Ropa rajesu. Ropa rajesu. Kananganga. Tichibudi. Neropa revanhu, neropa rezvikwambo, inini ndinaro ropa rangu rakadeuka pachikomo chekauva randinoshandisa pabhizinesi rangu ropa rajesu pamereji yangu ropa rajesu pautano hwangu the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Bhaibheri rinoti once and for all aramba achifa akatofa kare this week yaurayiwa next month yaurayiwa kore rino yaurayiwa but watakatenda wakafa kare asi ropa rake haripere simba rinoramba riri new rinoramba riri powerful rinoramba richishanda the power of the blood.